ndamira pamberi pevari ramambo Mutasa. Yesu tauro zvechokwadi. Ndichitaura kuti zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro imamo imi mose makurukota makateerera. Nyaya yangu yakatanga yakadai namukoma wangu awafirisa. Kumba kwavo kwakauya vakomana vaviri. Vakomana avo vakati tatumwa nen'anga ngateerera. Vadaro vakati tatumwa kuenda kumba kwaRemedius Mudondo anova ndiye baba vangu. Mukoma akati kumba kwaRemedius Mudondo hakuna munhu ariko. Mukomana wake ari kudhirivhari yemombe kunyanga. Asi kune mwanasikana wake anogara kudhuze nawo anova ndosisi wangu apa. Vadaro vakati endai munodaidza sisi wacho. Sisi wangu akaenda kumba kwamukoma awa kwakuine n'anga dziya. Wakasvika vakataurirwa kunzi baba wako namai wako wakaromba. Izvo wakaromba toda kuti mudzike kwakaterere within 3 days. Muye mupiwe zvirango zvamunofanirwa kuuya kunobhadhara. Sisi wangu akatifonera kuti uyai munzwe zviri kutaurwa kunoku. Hanzvadzi yangu yakafonerwazve yakanga iri kunyanga kuti uya unzwe zviri kutaurwa namukoma nevanhu vaasangana navo. Takaenda tese kunoungana kumba. Tikati nyaya iyi ngatimboifambe tinzwe kuti chii chiri kuitika. Asi isisu takasvika mukoma ava vabuda vati inini ndakutoenda kwakaterere kwacho kuti ndinonzwa kuti iye akanzi ngen'anga idzi wakaiswa muhari ndibaba wedu isisu kuti uwe munhu achazoshandira mhuri yedu isisu. Mukoma akaenda kuti iwe ndakanzi nen'anga ukasauya nekukurumidza iwewe ndiwe uchafa. Mukoma ndobva tamufonera kuti mukoma dzokai timbonyatse kuona kuti zvataurwa izvi chokwadi here kana kuti hatisi chokwadi. Mukoma akati ane manyoka ndiye anorara kudhoo inini ndakutoenda. Ndobva tasara. Mukoma ndobva aenda pakaterere ega. Ndobva adzoka. Saka akadzoka akataura hanzvadzi yangu nasisi avo zvaakanga ataurirwa nen'anga ikoko. Zvisinei hanzvadzi yangu nasisi wangu akaenda namukoma ivo vava kwakaterera. Vakasvika vakanopiwa zvirango zvavakanga vanzi tiite zvakanga zvanzi zvakatorwa nevabereki vedu. Ndobva zvadaro vakadzoka tikarongedzera mombe dzinokwana kuita 12 sekuti baba wangu vanga varunzi vakarombera 10. Mai vakarombera kuti isisu vanasikana vavo tiwirirana. Saka kwakanzi mai mombe dzavo 6 baba mombe dzavo 6. Zvikanzi chese chinonzi grocery tengai ari makatoni. Zvikanzi bvisai mbudzi 2 yamai neyababa. Bvisai mabhakiti 4 enjera 2 amai ne2 ababa. Bvisai huku 2 dzamai nedzababa. Zvese izvi takaita tikarongedza tikaenda kwakaterera. Taenda kwakaterera takasvika tikaendesa zvinhu izvi zvaenda. Takasvika pekunzi imimi dare rababa Remigio tapedza. Hanzvadzi yangu inini namukoma wakanzi chiuyai ndikupairei. Iwowe sekuti wanga wakashandiswa ndibaba wako saka ndakukupairei kuti zvinhu izvi zvapera tachenesa. Vapedza kudaro n'anga iye yakatanga kuti iwewe Philipi uri kungwarangwara hako wakanokora ivhu paguwa remwana wehanzvadzi yako kutaura sisi wangu mukomana uyu for sure akafa asi haana kufa zvakanaka. Asina kufa zvakanaka saka mukoma ndiye akanzi wanokora ivhu iwewe paguwa remukomana iye. Izvo wanokora mukomana uyu ndiri kuona kuti handei.
Mukoma akaramba. Zvikanzi uri kuramba hako. Iwo wakaenda kumakuwa wega kunoitei. Mukoma for sure kumakuwa akaenda ega. Chandinomuonacho ndechekuti musi wati ndaenda kumakuwa ari ega. Akasvika akaona guwa remukomana iroro iyeye rakabvondomuka. Saka akafona kumba kuna sisi wavo. Ini ndakanga ndiriko kumba kwasisi wangu. Inyaya mubile. Bana baba wao, uti ndakapinda baba wao nikapasha wao kasina ufika ndishabatsira. Yekunyanga. Idezi usandika kuti yakumupinda rene. Yekuzida mena wako kapasi wasina ufika. Saka Mukoma wambo ari kwazvakatangira kuti muzondoti akazonza akapingirisha. ndosaka kubvunza kuti yadzoka futi ndarimwe musei. Pamusoro yechangami. Ndimeshawa. Wauya gari Sachera. Sachera. Wakati mwana maya. Ishewedu. Nyeri chakaloda sabatonga vachiti. Anozidi bise hari iendese. Vakanga katora kwa. Vangaenda kurumo. Maboro namaboro. Asi. Andazidi pale 2 months nemadei. Asi kubvisa hari yacho sei. Ndonya yacho. Saka imugara. Azazeshe. Sei hari isikuti vakatakadzidzo. Ndatenda changami. Yes. Andina kumbora baba. Shumba. Chinhu chakaoita ngechikudaro kuti kana changamironga ndivitinisa. Ndifilipi mudondo. Kana changamironga ndivitinisa. Ndakanga ndiri mushishi yekutsvaga mabhaya anotenga ng'ombe. Mabhaya panguva irunzi 2 months. Chokwadi mabhaya ngarinetsa. Wakazoaona ere mabhaya? Chokwadi chairo changamire. Izvo zviso takatomirirwa ngen'anga iyo takatoenda. Saka zvitomitikana yakatobara yakanaka. Wakomana ndakupai mukomana. Ndakuenda ere? Izvo tiritori munzira shuva. Ndakuenda ere? Nhasi bara. Ndakupai mukomana matakura mukomana ere? Amino tuchanomurasika muhotera ere vanomuchanorasika pasi. Mangwana doti yashipa ripoti kuti hari yakaenda kwaifanira kunge ichi. Ndatenda shumba. Mangwana. Ndatenda kwa. Wakomana chiita ere wani ndichakupika wakuenwa. Urura kamusango basi. Ndatenda shumba. Saka wasikana. Mamutikana. Hari mangwana. Kuenda pane chimwe ere chamuri chimunetsa. Iva kandi makati wagona rokuwirirana. Tauraiti. Pamusoro imambo. Saka ndandoda kuedza kutsanangura nyaya iyi kuti ndimuone pazvino. Zvimwe zviri kutinetsa ndezvekuti baba wakatitoresera mombe kwakaterera, asi iwo wakazotorerawo mwana mombe, iye mukomana wacho iyeye. Iye ati akazodzokawo chidzosera mombe dzangu mukoma, iye ati nyaya iyi ndeyefeki, mun'anga idzi ngedzefeki. Ndobva aramba kudzosera mari yake. Akatora mombe ngani? Uyu akatora mombe 1, mari yemombe 1 250. Makatora ere mombe 250? Ndakatenderana nemunimina Changamire. Makatendera kuti chii? Munimina takataurirana ngenyaya yekusenza kwandaiita. Aiwa, but izvozvo zvika muri kutotengesa mombe. Imi mumwe chikwerere chikuda mombe. Ndo chokwadi shumba. Saka kuti mari yemuningina 250 iri kudzoka rini? Ndakanga ndachadzwa ndi-headman kuti kupera kwa makanga matirini shumba 26 October. 26 October. Not 26 October. Mama tirini shumba. Wakati ando 26 October. 25 October Friday there. Nzuri na sauti kali hizo. Zama ndio dada. Sasa mnakwenda mali msifanye. Shumba ipapo hapo shua. Bwana. Mama kazizuru mbadala mali. Kwa kwanza $100. Saka imi mchibva pano nhasi pamwe chiyo noto $100 iyo nhasi mangwana mamatakura mombe mari iridiwa nen'anga yenyu iyo mamaenda kuhana ngatiti kataunga zvakaunga katowirirana
Ndotakuda muntu ndokutonga takamubata. Isusu atiti. Aiwa ndiri kuzwa shungu. Saka inini headman iyo imari iyo kuno kunhasi. Ndo muchati wamutsira ere kuti masvika. Asi mokuipiwa nhasi. Mangwana kuseri. Moenda chibe marungano wakomana. Amino chilonga ino wakomana washakutora kuti kuenda ndiye. Zvakanaka shungu. Mama matenda ngwere naye nhasi. Sekuronga kwedu kwatataita tatoti nhasi. It's okay. Ita izvo zvimene. Zvakanaka kwa. Asi handi dzola dzimwe mwako wenhasi. Handi ipaze chibe mato ndotenda chibe mato kusa. Ndari kutobvisa pane n'anga hapana chakaipa shungu. Zvese. Right. Ndio katoita. Chibe mato handi Yes. Right. Sita kutoka utako titendo tamama. Akapera kati. Oh. Takatopera nyenye mbele ya hatapita. Yemombe kazi. Yemombe yapera, ye hari yapera. Saka inofuti yangu yani. Ndatipa kuti tira kutenda iyeyu kuti vari mwezi uyo wakabva kun'anga. Zita rangu ini inonzi Victoria Rumbidzai Mdunu. Vakaenda kun'anga vano, vaenda futi kun'anga nemaprofita. Ikoko kwamagoromondo ikoko. Zvawakaronga itimu iro ripi rakaenda kun'anga. Zvawakaronga hatizvizivi. Saka tiri kukumbira kuti paregozwa nefeki. Izwai. Murozwa rizvi. Tati kuenda kwavo kun'anga, kusaenda kwavo kun'anga. Isusu hazvinei nekubviswa kwehari. Isusu hari iri kubviswa nhasi. $100 yekudzosa mari yemunin'ina sekurana kwataita $100 yandobviswa. Kana paine chimwe chinyowani chaakuitika, taakusvitawo futi sechinhu chii? Yato imwe nyaya iyo isinei nyaya ipi? Taikumbira kuti tinge tiripo pari kuitwa izvi. Munenge mutori unosanga kuti mukomana wangu aedo because ndida kuonawo. Saka chiendai panze mumari mune mukomana panze kuti murikufamba sei? Handi next case. Tatenda shungu. Dojibondora jeje. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora jeje.